the people's president, and the only person people know that is the only one who's going to fulfill their aspirations. Auya akadescribe the situation iri kuonekwa kuti aiwa munyika yezimbabwe the souls aiwa ari kuchema pamusoro the current state aiwa irimo munyika. Sanamira mashoko anobuda achitogwa panapa the president of the people vari Nelson Chamisa Muzvaranhasi. Vatiri kuona kuti nyika yakatasana aiwa tichiona zororo rasvika iri, vationa kuti vanhu havasi kuzorora, vari kungoramba vachipusha kuti vakwanise kuwana chokuisa patebhuru. Not subscribe or like or on the bell icon. Chipina paendo yakamudanyura chiti the country is in pain, roasting and stewing. Zimbabweans from all walks of life are suffering. We don't have the luxury of time. 2023 did not happen, therefore we have no 2028 to talk about until we resolve the 2023 election dispute. We can't have another election under the same disputed circumstances, same disputed conditions, and the same disputed referees. Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result. Panapa ari Nelson Chamisa atiri kuona kuti aiwa ari kuya achikama up for difference achiti aiwa panapa hatingamboti tikataura nhau yema 2028 polls satapedzerana neya 2023. Ari kuona kuti aiwa the situation is now getting worse. Vatarisa kuti kubva even 2017 2023 now we are heading to 2028. The situation munyika yeZimbabwe, the economies, ungatarisa each and everything, nyangwe ari mapause, zvinhu zviri kubva from better to worse. Aiwa achiona kuti zvinhu zvese zviri kuneglectiwa. Tona macitizens each and every day they are finding it difficult to survive. What's mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.